Ladies and gentlemen, paita nyaya hombe panapa ndosaka maona ndadzoka zveemergency kudai so. Pari kunzi Mnangagwa Chiwenga showed me love in my darkest hour. That is Sengezo Tshabangu. Ndo nyaya iri panapa. Ndangouya kuti ndionesane nemi. How come a whole sitting president anoenda achifonerana ni sellout? Totobva tatorara hope dzakakwana tichiti munhu ari mu presidential office ari kufonera na sellout. Zvinhu zvakatoona Sengezo Tshabangu zvezve it's unacceptable. Zimbabwe yakaluza a lot of money because of maricos akakonzereswa na Sengezo Tshabangu. Mari yakawanda, your government is broke now. Government yeZimbabwe haina kana sendi izvezvi. Yakutoti hanzi vanhu vari kutamba betting ngavandipo 10% tinge ukawina mari yako yenjuga. Something that is unacceptable. Government yeZimbabwe inobroka mbijana because ino overspend. Mari zvisi zvainoita zviya zvekuti yasenda delegation kuFrance yobva yanospenda mari a lot of money. Zvinhu zvokuti zvinenge zvichikaunda but imari nekuti inenge ichiwastwa mbijana. Sengezo Tshabangu is part of the problem. Kwete kuti problem yekuti vane zvavakaita kuopposition. Opposition was supposed kuti inge iri in order. But opposition yemuZimbabwe ikatadza kuita order because of Sengezo Tshabangu because akakonzeresa maricos. Vobuda vichinzanzi Sengezo Tshabangu akurwara aenda kuGeneva something saka tichakufonera babva tangamufonera ivo navachiwenga zvese zvouchada tichange tichikuitira. Aimi tine machemberedo akafa necancer mani, tine machemberedo akafa achirwara zvakasiyana mani, tine vanhu vamwe hama dzakatorohwa 2008 dzakafa mani. Mimi ana sekuru vedu vakaenda kuhondo hobho kazingaperi vachifire zvizikwana. Makavafonera here makavaudza kuti chii zvese zvamune muchitaura izvozvo? Why Sengezo Tshabangu? Chakaita chi president haafaniri kunge ari associated ne anyone anenge ari mu business rekuita chisellout. It's unacceptable. Vanhu ZANU-PF yapanapa titaurirana. Ndokana ndichikuudza imimi kuti ZANU-PF yaora. Pasi neZANU-PF amuteerera munzwe mune muchiononga pamwe nini ndichitaura zvandichida. Anyway, kune vagara vari panapa channel yenyu muri yeZimbabwe, kana uchiziva kuti iwo unoti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuti ZANU-PF yacho iboyikani. How come? How? Munotangira papi now? Munotangira papi? Zimbabwe haina kana sendi izvezvi. Mapotoza asitapera. Kuzvipatara hamuna kana zvamakamboita iwe ngatiweke ngatitarise mani. Zvipatara zvedu zviri kunyadzisa mana. Tingatoti tine zvipatara pakadaro iri pepe. Maternity theatre ngati let's go to Harare hospital. It's a fact. It's a fact. Maternity theatre atinawo ku Harare hospital ya. Akavakwa kudhara 19 something panguva ya Smith. What have you done? Makaite makacontribute chi after that, after Smith? Nothing. Chamakakwanisa kungocontribute ngoti inotongwa nevene vayo, inovakwa nevene vayo, but vene vacho makaita chii chamunoratidza kuti but isusu chero chinzi inovakwa nevene takazokwanisa kucontribute chakati 1 2 3 4 5 things. Hapana, nothing to show. Hatina chatokwanisa kunongezera chakaitwa nemi. Wonzi the whole sitting president ari kufonera na Sengezo Tshabangu. Muchitaura nyaya dzei nai Mr President? Isusu kuti tikudedzai kuti president handiti. It is not because of tinokurecognize kuti muri president vedu. Tinozviziva pakaitika nyaya dzakawanda pama elections aya. Kubirira probability yekuti makabirira yakawandisa 90% probability yekuti makabirira. But we call you the president just because whether atikudei tinokudai or whatever, ndimi munhu akagara mu president's office. Muri kungotitonga zvechisimba tisingade because tagara tikudei. Muri kungotonga makagara imomo, hapana kana anokumisai, munenge muchiita zvamunenge muchiita muri ikoko mu president's office. State house ndeyenyu, makey ndimi munawo, hapana makasabhetira makeys. That's why we call you president handiti, because of ndo order yacho itongoripo. Munhu wese anonga ane access into president's office ndiye atinongodedza kuti president because muri ikoko. Mova manzi makufonderana na Sengezo Tshabangu munhu kuti akasvika opposition yakasvika pakunoparadzwa because of that person. Mova manzi muri kumufondera kuti hello
don't worry, make sure kuti muchadzoka ikoko muri health, muri mupenyu. Watumo hama neshamwari dzedu dzakafa nenyaya yezvirwere zvakasiyana siyana muZimbabwe muno. What are you going to do? Tine vamwe wekuti vakatoenda kuhondo war veteran makambonyatsowa compensate zviri normal here, zviri straight so. Zimbabwe inenge ichimonza ina mari, but muri kuona mari yekuti muri kuda kubhadharira umwe munhu ari kuti because of sell out chaakaita chii chinodeserve kuti anzi ari kufonerwa. Munomufonerere chiko akafa munobvei? Munenge mashota here kumhuri kwenyu? Munenge mashota here? Mumbori vangani kwekoko? Kana ari mwana wenyu motaura kazvaimbotaura makuwa aya zvichinzi mwana wenyu motaura moconfirma mega, because we can't say that isusu panapa. Chii? Why zvinhu zvakadaro zvichinyadzisa? Isusu chandoziva ndechekuti munhu ari into president's office haafanirwi kunge achitaura nemunhu anyone anoita zvichisell out. Munofanira kuti vanhu vese pasi nehusell out, vaning'ina vedu, vana vedu, anyone or generation yedu vachapedzera vakufunga kuti chisell out ndo chidhiri chinoita kuti ufonerwe urapiswe negovernment. Vachatanga kuti chisell out notengeswa nyika kadzosera kumabhunu nemukuti makaenda kuhondo kana that is zvichiri zvefake futi. Hondo ipiko. But otherwise munopedzera makunyeba. Takarwa hondo takadidididi. I'm very disappointed, guys. Just because munenge muchilida vanhu vakadzungaira vakadhipa, vanhu vese vanosapota ZANU-PF madzungairwa vazhinji vacho. Tora vanhu vanosapota ZANU-PF vanoshandisa pfungwa 30%, ngati kuti 20%, vamwe vese madzungairwa. They don't use common sense. That's why muchingoti zvese zvamunenge mataura vanongobva vatotanga kutokusapota zvese zvamataura. Hapana kana one anokwanisa kusvika achiti apa makanganisa. That is the problem now. Munosapota masellouts, why? Iko zvinezvi we do not have any opposition. Kwete kuti nyaya yekuti hatina opposition zvinokanganisa democracy, because munyika mune makunzi hamuna democracy because you do not have a serious opposition inenge ichikuopposa iwo. Hapana ari kwanza kumira nemi achitaura kuti apa makanganisa madi, you don't want opposition. That guy akabuda akatanga kuita zvekuparadzana nevanhu zveopposition. Iko zvinezvi family yamasaya vanofila sei kana muchinzi imi muri kufonderana naSingizwe Tshabangu akarikola munyaradzi kufa kutizwe wekunhikirikini wekumabvuku yaya pakazopinda Scott sakupwanya uncontested. Munozviziva kuti Scott haana kana munhu anomuvhotera, chero nemari yese aanayo akatadza kuvhoterwa akadyiwa. Pakanzi paitwa recall, pakazotanga kuitika zvese zvese zvakazoitika by-election what vanhu vakukampena kusvika masaya anzi afa. How do you feel? Zvinhu zvakadaro zvinotanga imimi kwamuri zvinenge zviri right. Amunfile kana hamuna kana mwoyo nevanhu vemuZimbabwe munomu, hamuna. Mubuda muchinzi mimi mukufonderana naTshabangu, mukufonderana naTshabangu, mune ukama naTshabangu here mimi. Saka ndimi here makagadzira Tshabangu kuti aite zvinhu zvaiite zvizvi. Ndimi here. He used to judge you. I'm telling you, even so kana makazvitora kunge zviri fani kana kutora kunge zvinhu zvese kuti muri kuita zvamunoda, he used to judge you and it will judge you harshly. Look at Mugabe now. Nezvese zvakaita kumashure kwese kwekwe achifirira achiti ndiri kuita zvinhu zvekuti I'm doing this for my country, it was in vain. Hakuna kana ari kumbomuona kunge zvinhu zvese zvakaita akatoplaya a role yekuti itori right, yekuti zvimwe zvinhu zvinofanira kunge zvichiselebrate zvichienjoywa now. Munzi mukufonderana naSingizwe Tshabangu mimi. Family Masai inofila sei? Vanhu vakawanda vakakanganisika, vakarasikirwa noupenyu because of all this nonsense zvinenge zvichiitika zvezvo. Munhu wobuda achitaura zvinhu zvese zvekunzi imi muchimufonera muchimusapota, mune muchimupa mari mukumusapota muchiti don't worry zvese tichenge tichibhadhara mabills. Why? Nekutambura kuri kuita vanhu vangana vanorara nenzara muZimbabwe muno. How many people? But because you guys, you don't care. You don't care. Munzi mamfa ane basa rechi. Vanhu vangana vakafa muZimbabwe kana muchiti makana hondo, what's so special? Ndima murwarise remi painzi makampa paanzi akapuwa muchetura nepati yenyu. What's that? What's that? How many problems do we have? Is notoda kuti munge zichiatendwa. How many?
I'm very disappointed, guys. Imimi vanhu imimi, all these things kwamuri is just easy. It's like munongoti it's fine, it's one love. There is no one love panyaya idzodzo. It's funny kwamuri because it means nothing. Man.